muchindiona asekuru. Ndiri murombo, handina kana chinhu asekuru. Pandiri kufamba vakadzi havasi kundida asekuru. Dai mandipa urombo asekuru, kuti zvinhu zvangu zvifamba. Zvino muzukuru, wareva woga zvino. Ichokwadi. Zvino ndichakupa zvaurikuda, ndichakupa zvawavinga muzukuru, wandinzwa? Asekuru. Zvino ine gwenzira ndichakupa, uchengetedze mhiko dzangu mbwere. Zviri munzeve asekuru. Ukazochengetedza mhiko unochema mangwana muzukuru. Uri kundinzwa muzukuru? Zviri munzeve asekuru. Zvino ndikakupa gwenzi iroro, uteedzera zvandakuudza. Mangwanani unowana makwati azara mugumba rako. Uri kundinzwa? Asekuru. Muzezuru. Zvino muzezuru ari kuti bada rere haranga rawataura. Usatya. Uchawana haranga yakanaka. Chokwadi. Zvino ndichaita kuti unobata haranga irapo. Haranga yako taiona. Unondinzwa muzukuru? Asekuru. Zvino muzukuru, uchisimuka zvako unopfugama kumashure emukadzi uyu. Unotenderera zvawo unoenda nesheseru unopfugama pakatarisa kuno. Mazviita asekuru. Tekaira. Pinda kune ipapo. Zvino naye muzukuru, tinoda kubvunza zvemubvunzi umwe chete. Bvunzai asekuru. Zvino yapa haranga unodei? Ndinoda apa asekuru. Aiwa, rinotendwa muzukuru. Hai. Ya. Oi. Ururu, tumba, ururu, ya. Ururu, tumba, ururu, ya. Ururu, tumba, ururu, ya. Hey, ururu, tumba, ururu, ururu, tumba, ururu, Zoka muzukuru, bonga kagara asi dzoka nenhete shure. Nodzoka nenhete shure. Nodzoka nekumashure. Ndikuuya kwawaita uchigara bonga uri muzukuru. Mazviita asekuru. Iwe rinotendwa muzukuru, simuka zvako nenhete shure. Udzoka nekawanga wabva nako uchigara zvako pasi. Hey. Ururu, tumba, ururu, ururu, tumba, ururu, ururu, tumba, ururu, tarisa zvako kuno. Kana ukatarisa kuno.
Wandararara. Urundundundu. Uri gogogo. Uri dindi. Uri tmatma. Zvino musukuru. Ya sekuru. Iko. Zvine ruva ranoda kukupa musukuru. Uri kundinzwa? Ndiri kukunzwa ya sekuru. Toita mari yakawandisa. Asi usapinge usaputsa mhiko dzangu musukuru. Ichokwadi. Uri kundinzwa? Hongu ya sekuru. Zvino ndichakupa ruva randichakupa. Ruva iri musukuru. Tambira musukuru. Ndichakupa ruva iri musukuru. Tambira. Usatya musukuru. Usatya musukuru. Ita zvakanaka. Zvino ruva randakupa iri musukuru rinonzi mufembetse. Wandibata iri musukuru. Zviri munzeve ya sekuru. Zvino uchengetedza mhiko dzangu musukuru. Unondinzwa iwe? Hongu ya sekuru. Ika. Zvino kana wava kuenda musukuru, uchibuda panzvimbo ino usacheuka. Zvawasangana nazvo munzira musukuru, siyana nazvo. Usazopinde nemusango rekwamunyaviriro musukuru. Ndakomekedza musukuru. Usapinde nemudana bani rekwamunyaviri musukuru. Wandibata here musukuru. Zviri munzeve ya sekuru. Buda musukuru. Ndakotekaira sacheuka musukuru. Hey, ya. Hey, ya. Hey, ya. Hey, ya. Oh. Muri kudana ini? Nomba musike kuno. Kudomori vanoona. Zvainenge charakadenga. Rege ndiwe chisikana.
zvawasangana nazvo munzira muzukuru, siyana nazvo. Usazopinde nemusango rekwamunyaviriro muzukuru. Ndakomekedza muzukuru. Usapinde nemudana bani rekwamunyaviri muzukuru. Wandibata here muzukuru? Zviri munzeve asekuru. Pamusoroi takudanaiwo pano vanhu vemudunhu ramambo Chivero. Takudanaiwo pano neurwere hwamambo hwamuri kuona uyu hwaenderera. Sekuona kwamuri kuitawo zvinhu zvedu asi kufamba zvakanaka mukati medunhu redu. Zvino takakurukura nevakuru venzvimbo ino kuti vatishanyire nhasi uno vange vachititsanangurira nekutizivisa kuti chii chiri kuitika, zviri kumbofamba sei. Ndizvo zvatakudanirai pano mukati mezuva ranhasi.
pari kudiwa vanhu vakachinga kuti mambo apone. Pari kudiwa chinhu chakakosha kuti mambo apone. Pari kudiwa muvhembedze. Pamusoro yechangami. Taura zvako muzukuru. Ya toita seta kubata muromo. Ndine pandisina kunzwisawo pashomanana. Pamati muvhembedza apa atina kubvirawo tasangana nezwi iroro. Ndokumbirawo mupajekesi. Muvhembedze iruwa muzukuru. Ruwa rinowanika pakati pesango. Sango reuriri pakati pesango pasi pemuti. Saka pari kudiwa majaya nemhandara, vakomana vatanhatu nevasikana vatanhatu vachakunda kuenda kunokwira gomo. Munondinzwa? Kana pavaripo ngavandiradze nokusimuka. Ini ndakazvipira godobori kumiririra mambo edunhu rino. Neniwo godobori ndazvipira hangu. Ndiwapwire watinoda. Zvino iwe mukomana, kana uchinge wabudirira kwira nekudzika gomo, pane mubhadharo, mubayiro uripo. Mukunda wamambo, mwana wamambo, ndiye waunopiwa kana uchinge wafunda wauya neruwa. Aiwa, tinotenda godobori. Ndichazama nepandogona kundione zvamuri kuda. Zvimwe chete newe musikana, kana uchinge wakunda ndiwe uchange uchigara nemwana komana wamambo. Yawoi godobori. Pamusoro egodobori, ini nangu ndakamira pano pachezvangu. Ndinokwanisa hangu neta makwikwi nemukomana uyu kurwira mambo pachezvangu. Uyako mzukuru. Nakai hakuna koroko. Mwanangu kani Nakai. Ndipo mwana wege wandinaye Nakai, ndipo gara pasi Nakai ewa Nakai hakuna koroko. Nakai wazipira unofira msango Nakai kani. Nakai. Zvichireva kuti mumwe nemumwe achanochirika tsvimbo iyi. Zvichireva kuti kana uchinge wachirika tsvimbo iyi hauchadzoke kumashure. Wakutoenderera mberi nerwendo nai. Tiri kunzwanana. Zvino chatanga nevasikana. Mzukuru, tanga iwe uchichirika chinomira uko. Tera mzukuru. Wachitera. Wachitera nai. Vakomana terai. Zvino machirika mose here? Zvino kana muchinge machirika mose zvichireva kuti hapana achadzoka kumashure. Zvino mava kuchinditeera nai. Nakai!
shewe. Shewe chichacho. Ndasoka zasitana mzese. Nakai waenda baba Nakai. Waenda kupi? Garai pasi shewe ndikutaurire zvaitika vedu. Sezvamuri kuziva kuti mambo vedu ari kurwara. Zvino ndanga ndiri kumuzinda wamambo. Godobora asvika masikati. Ndobva ati kuri kudiwa vasikana nevakomana vakashinga kuti vakwanise kuenda kukomo rekumunyawiri kunotsvaga ruva rinonzi muvhembedzi. Zvino ndarwisana nemwana wenyu Nakai akandikurira simba akabva enda nevamwe. Saka kurwa simba rekwana mudiki pai Nakai. Mwana kuti buda pano kwenda kwa mambo eko kwa Nakai. Nakai no mwana mpiko na baba Nakai. Changamire. Vakuru venzvimbo ino vatuma vasikana nevakomana mugomo rekwamunyawiri kuti vanotsvaga ruva rinonzi mubvembedze. Vachingodzoka, aiwa, munoita zvakanaka Changamire. Hasa kumene zvakanaka. Hasa kumene zvakanaka ndoona mambo yeye nhasi. Ndikuda mwana wangu. Akati mwana ngaende kunofira iye kusango. Konewe chako. Zvandaona uchinyemwerera zvikuru kwazvo. Padaidzirwa kunzi musikana achadzoka neruva achange ari wako. Zviri kumborereiko izvozvo? Satye mudiwa wangu. Mutemo dzipamuvhunda vanopenga. Ndinodaiwe chete mudiwa wangu. Chokwadi here ichocho chako? Chokwadi mudiwa wangu. Ndinokuda zisikaiti. Kana zvakadaro ndinokudawo. Handipenda kurasisa mudiwa wangu. Pamusoro! Ndotenda Changamire kuti matuma vanasikana nevanakomana kunotsvaga ruponeso rwamambo. Ndotenda. Ndatenda baba. Nakai, ndapedza navanhu kwa mambo. Ndavapa mazuva maviri kuti kuda mwana wangu pano. Shuwa here naishewe. Wabike? Hapana chendati ndaisa pamoto. Ndozvasikane zvokufarisikirwa muchapano. Uda kuchaya mutsoro wemba Nakai. Baba Nakai ndakuisa poto. Ndozvasikane zvokufarisikirwa Nakai misi. Vakomana nevasikana, zvino tasvika panzvimbo iya pandinenge kufanira kunge ndichikusiyirai nhai. Zvino zvamuri kuona izvi ndo nzira dzamuri kufanira kupinda nekupesana nadzo nhai. Zvino ndisati ndakusiyai ndine mitemo yandoda kukusiyirai nhai. Zvino mutemo wekutanga, hakuna anodya muchero kana chaona mukati mesango kunze kwematamba, asi munotemha chete musadya damba riri pasi nhai. Usataura zvisina basa, isango rinoera. Tanzwanana? Uyezve musaita musakanzwa mukati mesango rinoera. Muri kundinzwa? Zvino ini ndapedza nemi, chipindai musango. Zvakanaka yase.
Babai hoka. Kana nini tabai? Washiba kunziko. Washiba. Naye akana kwa kana tikaruona tese tunoita sei. Vakomana nevasikana, sezvamuri ngoona kuti tafamba chinhambo chakareba. Unge kunze kwadoka nemuzvionawo ka. Kuti tambotora kuzorora, timborara. Tosumudzira mangwana koedza. Saka ngatitarire zvedu apa.